Chizwa imesema uya kuzotaka basa Nasi ndroda mshandi mumwe chete wechizimai Akanya soche na uka wekushanda muofisi mangu Salamo mama watu kwavo Ehi babavo Chipa ima nditewera muye kuno kuofisi kwangu Ende mamama kachena Murisara kadenga chaiyo Susura ndajia Mudie chingwa Ishwa ina mamba vayo Chimbo furatile mutarisa ukotione Kuzotidai muri sijuda Mai ui Moto mshinji chaiyo Chizwa hika mama Laura eni chef Basa ndiro rimo office muno Promotion iliku uya chimbi chimbi Marie lunch transport Musaite wari naiga Dinosota Asi ndirona kuti titange taita mutamba kwese kunzunguno kunyimose membre. Apa ndinorevaka kutiita private love yedu yotodhonza muno muofisi. Uko kumba mune muchilavhana nomurume wenyu. Yaka yaka ipi. Tandamire vangu zvamakutaura izvo zvinondise mvura. Ndingavanzira vanhu vose vapanyika. Asi handingavanziri mwari. Ndakasvika mubereke rake sene kuti handichazoti ndakava nomumwe murume. Kunze kwaiyeye wandinaye umwe chete. Ambuya musafa nenyota makumbo ari mumvura. Remember, you are talking to the boss, one and only man who can satisfy you as far as cash is concerned. Once in a while, fortune knocks at a man's door once in life. Please don't lose me, because if you lose me, you will have lost a good thing. Dakarura masomuka kaonora ramisaru shalain. Love, chete, excuse us all that. Evo, did you go mess up back on Kwanza Benz? Sangete uklima kwantikola, naenda ini. Pane mutsimuno usimbe. Shaviri nesefa pauro, kuramba tino kudamasese. Walu!